Kazwai moroi salibonani linjani. Kusangana kwatiri kuita tirimo munzvimbo yeRusape nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno kare gaiti kupei sekuvimbisa kwatakaita mhepo ichitaura asi manje chiripo ndechekuti mundibatisise vaya vanosungira defamation of character. Nhasi uno mhepo yakapfeka zita revamwe baba vemhuri ino richitaura zvavaiita zvese kuti mhuri ino inge ichidengezeka. Rangu zita ndinonzi Edwin Shamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndo mama saveranga njinga zvaitika ka takachifungidzira kuti pamwe vachapotsa demo raro wakahwani muti uchibva wadonhera pakati pejira zvichiratidza kuti aiwaka zviri kufamba according neurongwa hwacho huripo. Naizvozvo ndofunga maona patasvika kuno doro ratanga kuiswa pane mumwe muti. Ndichatobvunza mazita emiti iyoyi. Tazopedzisira zvakare rakuiswa neupfu hwashandiswa. Hatizive kuti unenge uine chinangwa chipi asi pashandiswa upfu pashandiswa jira. Iyezvezvi tinenge takudzokera kumuti watatangira uya. Chivanhu chinotoda manotsi. Ndofunga panenge pachiitika zvinhu zvakadai so vanhu kana muchinge muchinyora pasi mune ramangwana munenge makuziva kuti zvinofanirwa kunge zvichifambiswa sei, nekuti dambudziko irori nhasi uno riri kwanhingi, mangwana rinenge riri kwanhingi. Anoziva kuti kuswera mangwana ndekwako ndiani. Naizvozvo chimwe zvechandingada kukutaura ndechekuti varidzi vemusha uno vese vanoenda kuchechi, asi panenge paakuda kuitwa chivanhu vanokwanisa kuita chivanhu chavo vodzokera havo kuchechi. Kana vachinoreurura vanozonoreurura. Ndofunga muri kuona Sahwira akudzika mumuti. Ndinoimba adone akadona, munenge muchizviona zvinenge zvichitora nzvimbo. Aiwa, zvafamba zvakanaka. Naizvozvo takudzokera kumuti wekutanga uya tinoona kuti vanopendera sei dare ravo. Naizvozvo kamaona hari zvakare yanga yakazara nedoro. Hari iyi yadirwa pamuti wokutanga, tikagozoya zvakare pamuti wechipiri. Iye zvinezvi takudzokera pamuti uya wokutanga tinzwe kuti vanenge vachizvifambisa sei. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Dangoshira katatu kuda kushira nokuza katatu anga uyimba takatakura dziyatina kumba takuza katatu vanhu kugira chida iso ini zvina aita dai vanhu wacho wachira dai no kuti 1 2 3 tapte para no cheuka ndizoka ari kusara tutakura
Muri kunzwa wana musazocheuke kana takuenda. Parutendera vanhu vese varutenderera here? Sara kwangu chete. Vari kutenderera kanokwana kuita katatu. Ubva pano vakananga kumba, asi vari kunzi musazocheuka kana makubva kuno. Kutakura. Ukacheuka mena kuda chimuchimu. Alright. Usacheuke unaita sauti.
mambo, mandu za mambo, mandu za mambo, mandu za mambo, hanzu yayo kukwetotedzera inini hanzu yayo uko Azimbai. Bora,
zienda nemudenga pasina chirani chegono achirana nherero vanogana nedzisawo Sorry. Shungwasha. Musunga chiti kana pabodzi rakavhara zvaro. Zoko savira wangu. Notenda nekundichenesa. Ndafara makwira miti. Wanopona nezvekuba. Utenda. Amati yanjye ataura kusumuza kuti vambokakaira. Bega. Ndiko. Ogara. Matewa. Muchire motora hari. Simboti. Ukoena simboti. Matewa. Zvako kaizvi. Zvako kaizvi. Ndokubasa kwako. Itambire. Simboti. Newa. Tambira umwe. Ngavani. Ashonga ndokusirai Mabonga ungwe. Ndani mdenga pasika shangwe. ukoyo. Autora video mtendero. Hakumana chirando wakaoma wakomana. Manakiracho. Gono. Makazvidzidzira kuti kwezve 7th day. Inika imi. Adzi ndo zvamaitadza izvi chirando changu. Chete pangadai pasina zvese izvi. Ndotenda sawe. Dziwa mvura. Hana chiwa waripo. Ndafara gono mandiponesa.
maponesa mwana wenyu musikana. Mvura yaimwa iya ndizvo bedzi zvaida kuitwa izvi. Chete zvatopera. Hamumuona akabata chigubhu chemvura kana kapu yemvura yaripwa hondo ya yaripwa. Kana kuti mvura pese pese ichiraswa, mvura pese pese ichiraswa. Hazviko. Ndotenda. Zvimba kupa ungapururudziwa ufari. Mudzimai wakaponeswa. Sekuru wako wakafari. Chete. Ndo bedzi zvaida kungoitwa izvi, hama dzangu. Kuti ndizorore. Pangadai pakangonzwai mazuva ndakafa. Ndini bori paendi musi. Mopedza mega. Chamu muri oba. Matapiriro. Unongonzwa. Ukuvhairira misati mambomwa. Izvo zvozoenda. Ai makani. Ndotenda hangu. Chete aka. Badzi. Yetoripwa. Shumba yotonyimwa paya. Shumba. Muchapiwa kapu. Muchapiwa. Ina nyima usaviro wangu. Nyima. Washangoti nikakunyima ofutsi unoziza. Kakunyima karipo ofutsi. Fanika inda isada. Usada roba. Ndaisada nezvinhu zvangu ezviziya mukapu hamuna chinhu muchinyima wazvo zvirimo. Denga wangu mwana wasisi wangu anonzi Denga anonzi Nyasha. Ndaingoti hamuna chinhu musai, hamuna chinhu zvirimo. Zvirimo hamuna chinhu, hamusina. Hamusina. Ndo pane simba risapa. Matewa. Apa. Hamuti porese ko. Ndibodzi wewe. Hamusina. Hamuna chimbo. Kakunyima kacho. Sina. Mlingina chimuti poti mbongo. Hamuna. Watanga. Hamuna pakona padiki. Watanga. Hamusina. Zvikwazana taingo mwatisi. Aiwa, hamuna kanini iyo. Ngoma chiduku. Hamuna bo. Hamuna shua. Hamusina. Chipedza shua. Asi. Madhakiro achani yakaoma. Akoyo. Akoyo purudza ikanichijoa. Mazuva ndigonera nhasi. Mazuva ndakaenda mukati makangodai. Chete. Chisabata chakaipa paupenyu kana muzogara. Chakashata. Chechi chenyu ichi. Munokanganisirwa upenyu hwemhuri. Onaika. Dziwa awo. Muchawatenda nei kwa hama yangu. Iyo. Ndagarapo. Mwana Mwari. Ndakuchimhanya. Mamhanya amwe asina kumira mushi. Pandoda kutambira apa. Ndochienda kumabhazi Matewa. Imi kai muchaona hapaperi kana sondo pasina auya kutaura kuti tisi takaurayani. Manuka purudzaika. Yuvo wanoona mhepo bata undipe. Bata mhepo undipe. Ndotenda. Okoyo. Chete izvi matopedza. Pamwanasikana uyu anonzi Barbara taenda.
ndakuchinorusa hondo dzani. Ndinozomuda chete kuti andibatsire pacharipwa. Mazvinzwa? Hatikuzinzwa. Kana waripa vanhu wawa munovapa mugove wavo mombe 5. Sisi wangu manzwa, musapakanganise ipapo. Maita henyu vanhu we. Ndotenda chirandu cheguru. Ngwe. Sawe. Ndokutenda ishumba. Aramiswai. Moyo. Ayo hatikuzinzwa. Simbakupa. Ndoda kutenda imese. Nikumira neni kubva pekutanga kusvika nhasi zuva rekuguma. Manuero aenda nhasi, aenda kuvanhu wake nhasi. Pamwana wenyu musikana nazorodza. Ndaida kuti mundione 4 years achitambudzika nebradha Ndira. Yanga iri zvanga zvida kuti ndionekwe. Ndomafira ndakadini andakaita. Kasi sawe ndokumbira muzowabatsirawo nduri yanga yaparara. Aiwa kubasa. Ndotenda. Ndotenda dziwa. Nguva yanga yareba nduri yanga yaboka. Yanga isingagoni kuchachengeta mvura. Takambotsanangura paya. Makatsanangura sawe. Mune dauti here nasawe? Bokoyo chirandu. Bokoyo pane chichembere chandipindura rafu apo. Ndichitara kuti ndakafira muganhu uyu makakohweiko vachamira pamba yabhishopi. Sanzi ngaiuye tione, ngaiuye zvenhando izvo, ngaiuye. Ndikati ukoyo neni. Icho chepapa icho. Ndopanoda kutanga nhasi na12. Apo. Fair. Tinenge tichitaurirana handiuyi kuhope ba. Zvandiri gaga. Zvandiri mwana wemukomana. Ndobva kuna Benenia zvandiri ndomudzora. Dai usiwo wakauya pamushapa ndisina kufa. Ndobva pana Paulosi. Dai usina kufenza musha uyo ndisina kudini ba. Ndisina kufa. Chitora zvidhoma zvako uende unopawana wani wako. Makovorerese wakatora pawana wababa Amosi. Ndokumbira watore udzosere pawana wawo. Nezvangu akaisa kuna wana wababa Lazaro. Dzosira waridziwani wazvo. Nekupenga kwakuchita wana wabawani Potifa kandanga. Asina chaakabata Potifa. Zvese zviri kumudzokera wana wabawani Potifa wasunungurwa naManuel. Dauya Manuel. Nawo kana uri Paulos. Noti zvongo tingesa pawana vamwe zvakanaka. Ndanga chimwe zvafuko izi. Ndabona unyota chaizvo. Alright. Ndafa vanhu. Murume anondidziva uyo. Akaipa mwana mudiki kwazvo. Asi wakomana imi. Simba rainaro imi. Ndatambudzika hangu kubva nhasi na12. Zvandiipira wena imi. Wakomana. Ndanga ndisingafungiri ndakaurairwa wena. Maiwe. Amosi. Aiwanepi mari yekuenda kuvanhu wakadai. Ndaifunga kuti ndindiga ndine mari kai. Wakomana imi. Asi kudenga kuna Mwari wakomana. Mwari ndiwe munhu wese wena maifiti iwe. Wakomana. Ndakamira pamberi pepurubheti kwadza mai kuye ndichinyepera vanhu. Zvimbakupa makanditadzira makandipa zvikwambo. Ndiunge. Wakanditadzira wakandipa nyoka ya wena. Yairutsa mari yaitora mari dzavanhu iya. Ndatsva!
Oma mbuya mazesa amungandiono mai wangu sorry ndakakufenzerai kunze zvedu mai wakani mai vanoda kuchengetwa mai vanoda kuchengetwa paupenyu kana mozogara mai vangu ndo wandipfukira munomboziya handina kana kuwachema kana kuona pane gorawo wakafa ndiri kurandanika ana sharara wenda iwe upenyu hwedu hwaparara mudikani taifurirana zvakashata wakomana amosi uya hoti wena ndaimushora wakomana ndichinyepera wana wangu kuti ndiye akaromba manzwa here musikana wangu uyo anonzi Peaceful akataurana neshamba akairasa wakomana akatamba nesingatambwi naye wakoepika niwa ndiwo kutanga wena mwanangu sorry ndindire zvikwambo zvangu zvaikupfumisa iwena wakabaya wrong button wena mwana wangu musikana upfumi hwese uya huri hwewamwe wena maiwe ungadai usina kutaurana neshamba iwe akaipa mukuru uya ane zvakewo neshamba uya Enjerini kupenge koita kuya ndimanuka wena iwe ndimanuka aita rote ndiye munotaura kuti ndakakuuraya ndikavhara wena kuti ndisabude maiwe ndikendi kutaura wana wangu wazizi kuti ndezvidomaka wana wangu wazvizivi nasi wachazviziwa ivi ndodiko nawo ndochidii nawo mai mukaka mai bii mukaka maiwe mai mukaka wana wako yena iwe ndindakati wasaroorwe mai mukaka uya ndikukumbira regere wena iwe takabaiwa mahira iwe uya zvena iwe ndikukumbira regere ndife ndakachena shamwari maiwe ndakufa hangu ini mahira aripo wamukaka uya ikati kutauririnisa ndafa kana asi chiko nemi nayo komana maibi ndilipo ehe anje sorry wena iwe wakuroorwa Linda sorry wena wakuroorwa Lisa waichera mvura pangu Mahira amukaka sorry wena Mahira ndandakaroya wana wako kasi wasunungurwa nasawe kuburikidza nemukova anonzi Manu wena iwe kamwana kakashata nhai kainamata kaipinda posiro ona jira generalizwa iri ndiro zvanga zviri zvake izvi maiwe ndiro zvichange zvaasisi wake wena apostori sorry Mahira wana wako ndinda ndakawaroya waimbocherereiwo mvura mumba pangu munowo zvinhu imi munodozvi imi musazode zvinhu zvowani musanyanye kuyemura zvinhu zvowani hamuzivi kuti wakazviona sei mazvinzwa musazviite Samson ari kupi Samson naMozisi gudu sorry henyu wana wenyu ndinda ndakawaita marombe Sami akaroera kuPretoria ndini akudzoka kani sekai sorry wena iwe sorry muzukuru ndini zvese ndini ndandakakuroita musarorwe Jeni sorry Maki ndini ndandakati usarorwe wena iwe Maki zvandiwana wakomana imi Temba maiwe kupenga kwese kuya ndini kani wasikana zvinhu zvangu zvichifaya wakomana imi wana wangu achita soft life yakataurana neshamba soft life acho haazivi kuti ndeyei wakomana nyoka initai kai ndei kwandunge munoziva kuti ndunge anga akatidzosai ini ndikarwadziwa ndikati iye chindiipa mari zvino ndochipani ndunge uyo akafa wakomana ndodiko ndunge kuchina
ndani kwandinouya kuzodzosera nyoka iya. Hapachina yaigara muone room yakauraya Misheki. Baba waSami, mwana wangu wemukomana. Sorry shamwari. Namuyese yandinasi zvapera wena. Maakupfuma. Pfungwa dzese dzandanga ndakatora pawana wenyu. Wakomana. Muchapfuma muchadzoserwa naMwari. Tendai muona anonzi Manu wakomana. Bhabhura uyu anga ari kuenda, munoziva nyaya yake. Nyaya yaBhabhura munoiziva here vanhu we? Akakwanisa enji paWhatsApp. Akamhoresa enji iri ndiye anga akuda kufira. Sorry Babu, sorry. Waitokwanisa uchiri kwanisa mwana wababa. Hauna kuziva kuti handizvidi nekuti ndandisarudzi nemi. Purazi mishonga yangu haidi hama kavanhu we. Ndozvo ndomiko. Uri mwana wekupi? Zimbakupa. Wekupi? Kuchipinge. Ndokwakaenda mai vako. Mai wangu wakangosangana nemufambi aisenza muromusure. Vaisenza muromusure. Vasangana nemuzukuru wangu wakashata mbuya mai majesha. Wanga wakashata. Wangu wakaipa. Wakasanganisa rudzi. Benzi chaiko. One zvairamba kubatana wakomana imi. Ndochidini kana ndafa? Ndonoigwepi? Apa havachadi wamurwisa wanoti ibva handina kukama newe. Ndinongoigwa kumbudzi wena imi. Unoigwa kweyo mai vako hauna kuramba kuti vavigwe pano unoendawo kuti. Wakapfukirwawo nababa wazvo wachinzi wakanditiza nemurume wachinzi wakatiza. Iwe ukarambawo futi. Wakomana mishonga yangu yaisada mai. Iwe uri kuenda kumbudzi. Mai vako ari kwamaronda. Uriko gora rakatopinda mukati kana kumbosvikapo. Uri kuchitara chishauradzani. Hapagarwi. Rakatumidzwa nawamurwisa nazitete here. Natete. Zvairewa wakomana. Zvairewa ngoite chinangwa. Kuti hapagarwi baba unaika wakomana. Chega ndikutaurirai onai. Sikireti yese ndairi pamba apa. Manu akandidzinga kare. Imi mwana wanga akaoma wakomana. Aive negemenzi rake rakapfekedzwa iri. Mawigirwa akaitwa wakomana imi. Aiuya achiti po aisati baba munini nekuti handina rudzi. Po iwe. Enda uudze baba wangu kuti ndiwe wakandiurayira waya. Mombe dzake dzangu akapedza kuti tsvai achitaura kuti ndini kupedza imba. Mombe. Achindinokera wakomana mazuva ese maizararika. Manuwero wakaoma kudai. Wena handina kumbozviziva wena iwe. Sorry shamwari. Chenda unozorora murugare. Wani nhamu wayo vakazokubanawo mubhazi shamwari. Wachakupa hako 30 dzako iwe. Ndiraiva dzake 30. Mai Bhamusi ndaiwirirana nawo rafu. Mai Bhamusi. Wokoyo nemombe shanu dzaari kuda. Muchapera kubhoera wakomana. Indini ndakufa hangu. Kasi kubhoera wokoyo namano wakomana ine. Ndivana mai zvimunoona. Ameno zvavo kafa wachireurura. Baba wanonzi Morgan waya tezvara wangu tezvara. Mai wewe hawana kutaurira mwana wacho wakomana hawana kuudza choto. Imhosva hombe. Wakomana Manu. Uone ndaikudherera. Asi unoziya sorry. Wakanga wandikumbira uregerera meno kuti chii chakazoitika. Ukadzosera mapango aya wena mukomana iwe. Wakanga wadzosera sabhuku aripo. Kasi wakomana huroyi wangu wakashata. Kana mozorarama paupenyu. Musaroe. Mukomamo. Amo. Ndikati mukoma ndatadza. Amosi. Sorry wena iwe wana wako wese pfungwa dzawo. Dzirikonongo wakomana. Hagenzi akada kuganhira kanimi. Kachitumira mari wena. Kakatenga madhofuremu. Kakatenga zvinhu, kakatenga mawindo furemu. Munoziva ndakazokatadzisa kupedza imba yoyo. Mombe ikazotengeswa yenzi Nation. Mombe yamaifiri yeumai. Giri wena iwe. Chishanda kashamwari. Udzosere mai wa mombe ya yenzi Nation. Mai wega nejenia. Eje. Wakatengeserwa mbudzi. Namai wako kuti unyore form 4 nditi ndakakurudzira. Ndichingonyepera zvefeki. Senza uzosera mai wako mbudzi yakari yamasungiro ekwamunyakazi. Manoida. Nafana chichipika muramu maifiri. Sorry wena iwe.
Takungoti ndamuse kugarisana kwatata kaita asi handina ukama nepano kani wewe. Wakangokwenzera padhuze neni ndaida. Wakataura kare. Wakataura kuti ndokurwa nemupini kani maifida. Zvaingonhuwa kuti zvairamba kubatana wena. Ndakarumba kuchipinge. Waitozviziva kuti hauzwe pano iwe. Ndakarumba kuchipinge wainyumwa. Hauna kuona kupfupika kwandakaita here. Ndozvakaita baba wangu. Machipinga aka. Na Pegi futi haasi. Pegi we. Pegi neni tiri baba wani. Saka tichiwirirana. Pegi ndi madhuwe. Mapoka. Hama ya uyo mkwambo wenyu anonzi Muringani uyo. Aifonera sisi wangu anonzi Bhabhurawa. Waifonera mwana wangu anonzi Bhazi, mwana wangu aingofonera Bhabhura. Ndikurasika zvekungojairira. Kachitipiri chamakumba ako akazvimba. Waida kundiratidza kuti ndione kupedzisa. Kasi zvimba kupa iyo yakaoma asi. Yakati mainyesha don't pikicha. Usapikiche waroda kutenderedzana. Exactly ndo zvanoda kuita. Munoziva kuti dai akapikicha makumbo yayo. Ndaida kubaya netsono bva angofaka 1. Ndaida kunobaisa netsono. Munoziva Amos uyo andichati mukoma noti atina ukama. Andakapenga paya. Ndakanyepera wana wangu kuti ndaroiwa na Amos. Saka wana wangu achiti kamudhara kekari safe kakaromba kaya. Pika. Iwe kaiwe. Wakabaya wrong button mwanangu wano watauri na wawa iwe. Dei wakatongwara wakataura ndatete wako Pegi kuti shamwari tete imi baba wedu anei pamwai kunyeurira manje kwakaenda uko. Boksi riri kuyari mundege shamwari. Nowana wako wese kasi murume wako anonzi Musingai. Anosara ndikuti hauna ukama naiwe. Bisi wekai wakabaya inonzi wrong. Enji wakaona akasha akapinda makwati nekuti akapenga. Achitaura nezvaManuel wena taimusunga achigara mumba achiya madhodhi. Tikamusiya aenda. Munoziva kwandakazoenda naye. Ndakadzokera naye kwandakarumba kuya. Kasi baba wangu wakafa, wakasiyawo hama dzawo dziriko dzine zvimwe. Ndo wakazora paenjerini. Kuti adzokere kuna ndani. Asi ane mazuruzuru ndosaka akatuka Bhabhura kuti ndimaona handisingatombodi kuona nekuti aiziye nyaya yake. Enji! Uri kufa? Mwana wako anonzi Chido ari kufa. Mwana wako anonzi Sipiwe ari kufa. Mwana wako anonzi John ari kufa. Kani ndodiko mwana wangu? Anda Sharara, we are dying. Taifurana shamwari wena iwe. Noziva taifurana zvakaipa tichigara pamba apa. Tikati mwana adzura waya itodi asi takapangana shamwari. Usazondipe mhosva takapangana tiri 2 kuti mwana waitodi naye iwe ndiwakanditi uraya iwe nekuti zvinhu zvangu ka zvanga zviri zvekutora mari zvazvisize kuuraya asi ndiwakandiudza kuti uraya hamene hako zidumbu rako riye iwowo wakaba mbambaira dzewanu mugadheni ukaroiwa zvikaramba kurapika saka uine deka muteka redumbu. Shuga yainayo neBP haisi shuga ndimanu. Maziso angu asingachanyasi kuona ndimanu. Sika mwana kaya munoziva kuti ndakatotaura wana wangu kuti maziso angu neshuga iyi ndi Amosi. Kasi Amosi haana kana chitema kani ndodiko. Munoziva kuti chii vanhu vaMwari. Ndaida kunomubaisa netsono kuchipinge ndichinyepera wana wangu kuti ndiye akandiroya 97 kuti ndipenge paya. Amosi uya muvhimi munoziya akanga ari muvhimi nezvaakura ake haachavhimi ndo mishonga yanga inembwa yembwa akabuda achitswanyira imbwa dzake mishonga. Nanga yakati iwe kaniwe Paulosi ndiwe munhu wauda kuti ndiuraya here uyo anembwa bedzi. Handisi kuona chimwe chinhu chakabata maiwe zangu ane mishonga yake yakangodzirirawo bedzi pamba nekuti iwo ndiwo kumuroya asi haina kuitwa. Dziwa mubatsire babawa muwabvisire mishonga yangu wakapiwa yekudzirira pamba nawamukaka.
Ndangolitaura. Wanga wachiroiwa neni. Ndobona kuna mukaka. Wakati ndodii kushamwari ndanzwa inini kurota zvidhoma. Ndiri kuona nyoka. Ndiri kudini komiwezva. Ndoita seko hama yangu. Wamukaka wakati baba wati akabayiwa. Wangu wakaipawo futi waya. Maiwegani wamukaka. Makaipawo mukaka. Wakakurombesa kuwanda nemunwe kuti nyadzi wanga wasina kuipa unoenda kuda kunyopa waida kudzirira waiva nekudzirira vambapowo chete waibata vanhu vanoroya waibata varoi Ama utongobatwa. waibata varoi ini ndandisingabatwe zvekudaro. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,